ndiri kutaura nani? Muri kutaura namunyaradzi Mafunga Chafeya. Tingade kuziva kuti imimi chidanho chamuinacho makamirira vanhu vari munharaunda ino yeMarsh Central chidanho chipi uye munomirira vanhu vapi? Zvakanaka, inini ndinomirira vanhu vanorarama neurema. Ndiri general manager wepeople with disabilities kumaParalympic Games. Ndiri patron for youth with disabilities muEben. Tino muchidimbu nhoroondo yekwatabva nepatave nekwatiri kuenda takanangana nevanhu vanorarama neurema. Ndichitarisa kwatakabva tanga tiri vanhu vaisarudzwa. Tichitarisa kwatava tava vanhu vari kurekonaizwa. Tichitarisa kumashure kwatakabva taiti mwana akaberekwa ainzi ngaagara akavigwa mumba. Zvino mwana akaberekwa ari kunzi ngaariritirwe akure, nokuti kuva neurema hakunditadzise kuzova munhu anogona kuraramisa vamwe vanhu. Tichitarisa pane vakawanda vari kurarama neurema vari kugona kuita maprojects anoraramisa nyika uye necommunity yavagere. Nepatave yezvinezvi munoona here sokunge vabereki nehama dzinenge dzasangana nedambudziko rekuti mumusha mazvarwa mwana neurema, vanhu zvakugamuchirika here? Zvinhu zvakunyanyogamuchirika kunyanya. Mwana akaberekwa aine urema, ezvino vabereki vakutiendesa kuchikoro todzidzawo tosvika palevel yandinenge ndakwanisa kusvika ndichiraramisawo mhuri yangu necommunity yatinge tigere. Matambudziko achiri kusanganikwa nawo panyaya yezvikwanisiro, takatarisana nevanhu vanorarama neurema kuda kuenda kuchikoro, kumabasa, magariro avanoita munharaunda yavanogara ndeapi? Matambudziko atiri kunyanya kusangana nawo ndeanoti munharaunda matigere vanhu vachineka kusarura kari mavari, nokuti vanenge vasina mumwe anorarama neurema mumba mavo. Vachineka kusarura kekuti uye zvaari chirema zvaanorarama neurema rege timusiya akadaro, havagoni kumubatsira kuti agone kusimukira. Kana kuri kumabasa munhu azokwanisa kudzidziswa sekutaura kwamaita, asi panguva yekuti ane diploma rake, ane certificate rake, ane digiri rake, akutsvaga basa, vanhu vari kugamuchirwa here? Nhasi uno tichiri kucelebrata Africa Day, vari kugamuchirwa here kumabasa zvichienderana nekosi yaadzidza? Kumabasa ndokumwe kuchine dambudziko zvakare. Kumabasa uchiuya kuinterview vanotarisa urema hwako. Vatarisa urema hwako ndokupa imenzaniso wekuti pane musikana ane ruoko rwakaunyana kudai, vakaramba kumutambira kune imwe kambani kuti ave sales rep nokuti anga ane ruoko rwakaunyana. Ndinoona sekuti vaiona sekuti haagamuchirwe nevanhu necommunity. Ikurudziro yenyu kune vanhu vecommunity ndeyekuti chini? Ndinoti kuva neurema hakuzi kutadza kushanda uye kutadza kuita basa ramunenge mandituma. Ndinenge ndiine urema asi basa ramandituma ndorikwanisa zvichienderana neurema hwandenge ndiinawo. According to the Disability Act yatinayo muno muZimbabwe, zviri enshrined muConstitution, ndezvipi zvinhu zvisati zvaakuitirwa vanhu vanorarama neurema takanangana nemabazi akasiyana siyana kana kuti madifferent stakeholders anofanira kunge achiriritira vanhu vanorarama neurema? Rubatsiro rwatinowana kumapazi anofanira kutibatsira rushoma, haruna kuwanda, zvichienderana nekutarisira kwatinge takaita kuti tibatsirwe. Rubatsiro rwatinowana rushoma. Saka kuchikumbiro chenyu makanangana nemabazi ose anofanira kunge achibatsira vanhu vanorarama neurema ndechekuti chii? Chikumbiro changu ndechekuti mapazi anofanira kutibatsira ngatitarisewo sekuvimbisa kwavakaita pavakawirirana nehurumende. Ngavatibatsire tigone kurarama. Mataura imi kuti muri patron kunharaunda ino yeMarsh Central. Ndeapi matambudziko akazara muno muMarsh Central amunofungidzira kuti vane need vakawanda, zvimwe zvamuri kusangana nazvo zvitori palisti ramuinazvo muofisi yenyu? Zvikuru zvatiri kunyanya kusangana nazvo ndezvekuti
vazhinji vedu vari kushaya zvikwanisiro zvinoenderana neurema hwavo, sekuti muenzaniso mawheelchairs, tsvimbo dzekufambisa kana usingaoni, uyezve tsvimbo dzekufambisa kana uine makumbo asina kumira zvakanaka. Saka ndo dambudziko hombe ratonyanya kusangana naro iroro, kuti vanogona kutibatsira ngavatibatsire pazvikwanisiro zvinoenderana neurema hwatiinawo. Panyaya yekuenda kuchikoro tinonzwa kuti kune BEAM inenge ichibatsirawo vabereki vanoshaya. Vana vevanhu vanorarama neurema kana kuti vanorarama neurema vari kuendeswa here kuchikoro nehurumende? Zvakanaka. Panyaya yeBEAM tine challenge yakati kurei. BEAM vanoasesa BEAM vari kutarisa kuti uri mumhuri yakadii. Kana uine mhuri inowana zvishoma vari kuti haukwanisi kuitirwa BEAM, but zvishoma zvacho nezvo ndo zvinenge zvichida kudyiwa nemhuri. Kuchikoro ndechitadza kutomuendesa mwana, thereby vana vachanorarama neurema vari kutadza kuzoenda kuchikoro, vachazoita dambudziko mangwana pamhuri yavo nekurarama kwavanenge vachiita. Pane here maprojects ari kuitwa munharaunda yeMaCentral anoita kuti vanorarama neurema vagone kuzviitirawo, sezvo tichinzwa kuti disability is not inability? Ezvino tine maprojects atiri kuita. Tine maprojects atiri kuita neYouth with Disabilities muEben muBindura, yekugadzira madishwasher, kugadzira vaseline, kugadzira madrinks, kuita packaging yehupfu, nekugadzira masanitizers akangoti one day. Ndo maprojects atirinyanya kuita neYouth with Disabilities muEben in Bindura. Zvine market here kana machinge mazvigadzira? Market yedu yakati dzikirei. Ndikutarisa kuti vanhu vari kutarisa zvatiri vobva vatidzikisira pasi, nezvatinogadzira vari kutidzikisira pasi, zvokuti tikutozozvitengesa kuvanhu vanenge vachitipa mari shoma than kuti tiwane vanhu vanotitengera nemari inoenderana nezvatagadzira. Saka taikumbira kuti dai vanhu varega kutarisa zvatiri, ngavatarise zvatiri kugadzira, because zvinhu zvatiri kugadzira they are of standard. Ndoda kutsinira panyaya yekuti vanhu vakaremara tinodzikisirwa, ende tinodzikisirwa zveshuwa. Mazuva adarika aya tainzi munhu akaremara haafanirwi kuita sei, haafanirwi kubereka mwana nekuti akaita sei, akaremara. Touya izvozvo kana nyangwe ndichifamba izvozvi pandiri panapa inini kana ndichifamba kana ndakapinda mumashedhumu, unotoona vamwe vana vachikwenyana so kukwenyana kuti honai vakaremara, honai zvavakaita musana vanofamba vakakotama. Asi ini ndinenge ndichitoshuwira kuti ndiri kuita sei, ndiri kufamba. Saka kunyanyisisa kana ivo vatungamiriri vedu chaivo vamwe chaivo chavanototaura kuti vanongoda zvinhu zvokupuhwa chete mahara, ingawani vanofamba. Asi ini dambudziko rangu ndinenge ndichiita sei, ndichitorinzwa kuti ini dambudziko randiri naro riri kutondirwadza. Saka zvimwewo izvo zvatinowanikwa tichinzwa kakubatikana, so tinombosangana nevamwe vanobva kudhapuko tichitaura kuti dai zvanga zvichikwanisika tichisanganiswa kuti vakaremara nevasina kuremara, tichitsanangudzirwa kuti chii chinonzi kuremara, nokuti mumwe munhu haazive kuremara kuti chii chinonzi kuremara. Mumwe anongoberekwa akadaro akaremara, seni zvangu ini ndabereka mwana wangu wokutanga handiitika. Saka zvakazongouyawo. Saka munhu manje izvozvo hazvikwanisi kuzviziva kuti kuremara uku kwakaita sei. Rimwewo dambudziko iroro ratinowanikwa tichisangana naro mukati matakagara imomo. Dzidziso yamungapawo kune vanhu vachine mafungiro akadaro ndeyekuti hapana kakuvadzisa kwandinovaita inini kuti ndivataurire vanobva vatondita ngavabve kwavo, inga vakaremara vari kufamba wani. Saka dai kuri kunzi vakuru vedu ivava semawira amaita tichinzi kana vanhu vakusangana pai kuita semusangano, vanhu vachiedza kutsanangurirwa kuti munomboziva here chinotaura kuremara pamwe ndokuti vanhu vaite sei vanzwisise. Munhu haatombonzwa kana ezvinezvi panapa ini ndakaremara panapa. Mukuru wedu anotomboda kuedza kuti mama dii kuti chibage ichi kuenda kana masaga 2 echibage, nokuti baba vakaremara, amai vakaremara. Ndine churu icho musikana rapo, amai wakamwana vanga vakaremara ruoko, vanga vasingatombokwanisa kana ruoko rwake rwanga rwakangodai asi vanhu vainyatsa kuramba kuti azviite kuti vabenefit. Saka chikonzero chei? Chikonzero chekuti munhu azive chinotaura kuti kuremara kwakaita sei, asi achisenzera muofisi yevanhu vanorarama neurema. Saka ipapo manje ndipandikuti tiri kukumbira zvedu kuti ipapo vanhu ngavazive kuti chinonzi kuremara chii, kuremara kwakauya sei. Saka munhu haakwanisi kuzviziva izvozvo manje. Dai muchiedzawo kutsanangudzira vanhu. Ndofunga mwana wangu akasvika pakunzi Soma. Ndakati aiwa hazvina mhosva mwanangu, nokuti iwe hauna kuita sei, hauna kuda kuremara. Ndakamubereka akadaro, chitomboenda naye kumaexercise kuDharoeni achiita akazopedzera akuramba wega kuti
inini handidi kufambiswa chimotikari chisingafamba achipuhwa zvimotikari zvezve achipusha ari pamubhedha akutoziva asi akapedzisira akuramba wega kuti handisi kuda mota dzenyu hadzikwirwe dani handichikwira mukati. Saka munhu manje azive chinonzi kurema ende pandakadzidza chinhu chinonzi kuremara mumwe haana muromo kamuromo kari pasaidhi anopuhwa chikafu nechubhu ndakatozviona ikoko kwandakaenda. Saka inini ndino nhoroondo yekuziva kuremara kuti kuremara kwakasiyana mumwe unobereka munhu akaremara mumwe anozoremara aita sei akura. Saka zvese izvo